Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai: ininiwo pari zvino ndiri kuraramawo ndiri kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa, saka kunyange nhamba idzo dzandiri kushandisa, nhamba idzodzidzi ndatoitawo zvokutongodzi register, and soon after that I'm not going to use it anymore because handidi kuti vanhu vange vachizondinyaudza kana kuri kunzi mukazopa vanhu mafone numbers angu nekuda kweconfession yandikuda kukupai. So inini ndakazvarirwawo mugweru, and baba vangu vakazotiza pamba mushure mekunge vawanikidzwa vaine umwe mukadzi wavaiva naye vari mumotikari. Saka amai pavakatanga kupopota, baba vakangosimudza motikari yavo, ndivo avo baba ndokubva vatoenda negirlfriend yavo. Saka takazongonzwa zvichinzi baba vainge vava kugara kune rimwewo guta guru. Saka baba vakabva vachizonditora mushure mekunge amai vandishayira mari yekuti ndige ndichiregister for my O-level exams. Ndakatorwa nababa ndokubva ndachizotanga manje kugara nababa vangu. Baba vangu vainge vari makanika, vaiitawo basa iroro uye zvekare vaibata mari, but nekuda kwekuti vaida vanhukadzi stereki, mari iyaya yainge isitomborena kana zvainge ichimboshanda. Ndakati ndatanga kugara muguta guru muya, ndipo pandakatanga kuwirirana neumwe murume uyu akabva andiudza kuti kushopu kwake iye aishandisa mishonga. Saka achindiudza iye ainge achiti aiva neimwe n'anga yekuchipinge iyo yainge yakamubatsira. Ndakabva ndati ndainge ndichidawo kuti nayo n'anga yacho inge ichindibatsira because ndainge ndaneta nekungoshandisirwa mahara nababa vangu, because ivo baba vangu mutemo wavo pagaraji pavo wainge uri wekuti kana usina kuzviendera kucollege wega ukanodzidzira mechanics, vaisakwanisa kuti vange vachizokubhadhara because vaingokuudza kuti handiti pano wakauya here kuti unge uchizogena experience. Saka baba vangu vaitozivikanwa kuti pagaraji pavo paingouya vanhu avo vanenge vachida kudzidzira, vaiti vakashandawo 7 or 8 months then munhu aibva atosiya basa, because baba vangu vaitozivikanwa nekuda kwekuti vainge vaine hutsinye hwainge husingaiti. So neniwo vaindiitira hutsinye. Dzimwe nguva vaikwanisa kutoudza macustomers avo kuti ndainge ndisiri mwana wavo. Hameno kuti why baba vangu vainge vachindiitira hutsinye hwakadaro. Zvadaro ndo pandakabva ndachizongoramba ndichingotaura naye murume uya. Takati tichitaura kudaro akabva azondiudza kuti ainge achigadzirira kuti ange achienda kuchipinge. So ndakabva ndazomukumbira mudhara uya ndokubva azobvuma kuti tinge tichienda tose. Kwamanashi takati tasvika kuchipinge kuya ndiye akatanga kupinda mudare. Saka iye akazoti apedzerwa paya, then inini ndokubva ndachizopindawo mudare. Ndakati ndapinda mudare meya ndakabva ndazoudzwa kuti painge pachidiwa musoro mukomanashi, musoro wababa vangu, but paisadiwa musoro chete, paidiwa zvekare nemamwe mapati. Ndikabva ndati zvino ndichaita sei, nekuda kwekuti baba vangu kuti ndige ndichizouya navo kunoko zvaikwanisa kuzontinetsei. Nerimwe zuva mukomanashi apo mushure mekunge ndatora nguva yakati rebei ndichingofunga nezvazvo, ndichiti baba ava ndoda kuti ndige ndichivachekeresa, vakarwadzisa mhani amai vangu, and the reason as to why ndisina kukwanisa kuzoenda kucollege it is because ivo baba vakaramba kundibhadharira O-level vachiti mwana ngauye kuno kundimudzidzise basa, noti izvo zvokuswera achinonyora O-level isina kana zvainombobatsira. Nerimwe zuva takazoti tadanwa neimwe customer, takati tadanwa necustoma iyaya ndokubva tazoenda nababa. Asi mukomanashi takati tasvika kuya takatoita basa redu ndokubva tapedza basa. Ndakazoti baba vari busy vachitaura necustoma, ndokubva ndazoenda ndikabva ndanosunungura. Pandakasunungura muengine ndichitira kuti patinenge todzoka paya apa ndainge ndiri in communication nemundara uyo ainge akaenda akanondirombesa kuchipinge. Mukoma ndakaita zvandakaita kuengine uku. Takati tati fambei motikari ndokubva yangodzima ndokubva yati zii. Baba ndivo avo vakabva vatanga kurwidzana nayo motikari iyaya. Saka kuma areas kwacho ikoko kwatainge taita breakdown kwainge kuri kudhuze nekune rimwe bhawa. Ndakabva ndazoti kuna baba ndainge ndichida kuenda kunotenga doro kubhawa kuya, then baba vangu ivo vakabva vati it is okay,
because baba ivo vainge vasinganwi. Ndakatosvika kumashop kuya ndikabva ndatokommunicata naye mudhara uya apa mudhara uyu ainge atori shamwari yababa vangu. Saka ndakazotofind out mushure mekunge baba vashayika kuti murume uyu the reason as to why ainge akabvuma kuti tinge tichienda tose kuchipinge, iye aitovawo nemabody parts ainge akaudzwa nasekuru vaya kuti aifanira kuti ange achizomawana uye zvekare ange achizoshandiswa kushopu kwake. So mukomana baba vangu ava vakazongowanikwa vakapondewa, vainge vakangosiya vakangoradzikwa musango, but vainge vakabviswa mabody parts avo, vainge vakabviswa rurimi, maziso, sikarudzi yavo, rurimi rwavo uye zvekare nemazino avo. Pandakaona kuti kana ukaromba nemaparts emunhu hazvimbokutorere nguva kuti unge uchiita mari. Mukomana baba vangu vakati vachivigwa sanhasi, then after 2 days ndakangonzwa izwi rakanditi famba unge uchienda musango. Izwi iri rakandidirecta tiriko kumusha ikoko. Ndokubva ndatanga kufamba. Ndakati ndichifamba mukomana ndakatongoona bhegi rainge rakaturikwa mumuti, ndikanzwa voice riya richinditi ndiyo pfuma yako iyo nebasa rawaita. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotora bhegi riya rainge riine mari. Zvino ndakati ndava kudzokera kumba ndikabva ndanzi ndaisafanira kudzokera kumba, ndaifanira kuti ndige ndichidzokera kuguta guru kuya kwandainge ndichigara nababa. Ndakabva ndatongodzokera kuya, hama dzangu dzakandifonera dzichandifonerazve, ndikabva ndadziudza kuti kune munhu uyo ainge achida kuti ndinge ndichizotanga kushanda pagaraji pake. Saka ainge andiudza kuti ndaifanira kutosvika kuguta guru ikoko usiku hwacho ihwohwo kana kuti mangwana makuseni. Izvo ndainge ndatova nebhegi rangu remari. Ndakati ndasvika kuya mukoma ndobva ndatanga kuitawo zvemacar sales, ndichingoitawo zveudhila kudzamara ndichizoya kunoko kwandiri. Zvino mukomana ndine nguva dzekuti baba vangu ndinotovaona chipoko chavo live and direct, ende dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndichitodriva kudai ndinotongoona kuti mumotikari munenge mava nemunhu uyo anenge arimo. I did laughing. Ko ndatojaira kamukomana unosvika pakuzvijaira zvipoko izvi zvekuti uchitochiona chipoko unototaura nacho ende unenge wava kusatombochitya chipoko, but sechinhuwo chekuti chinenge chiri spiritual chiine simba chinozombopota chichikuvhundutsa uye zvekare chichikuvhundutsira. Ndokusaka dzimwe nguva ndichizombobatwa nemweya wekutya kana kutoda kutokomita suicide. So mushure mekunge baba vangu vashayika mukoma, basa rangu rainge risati rapera. Ndakabva ndachizotsvaka vamwe vakomana ava ndakavawana kumbari, manumbers avo ndakatomapiwa nayo n'anga iyaiya. Ndiro basa ravo ravanoita kana kuri kunzi panenge paine task iri very hard inenge ichida kuitwa pahurombwa kana paine munhu anenge achida kuromba, but zvacho zvinenge chifanira kuti zvinge zvichiitwa kana zviri very hard, vakomana ivavo ndivo vanotumwa kubasa. Saka vakomana ava ndakaenda ndikanosangana navo. Takati tasangana paya ndipo apo pandakabva ndachizoenda navo kumusha. Takasvika kumusha wainge kuri usiku, it was somewhere kuma 7 ndokubva tambogara zvedu, then takabva tazosiya motikari, takaisiya kumashops motikari iyi, ndokubva tatanga kufamba netsoka. Tainge tiine mapiki nemafoshoro edu, then ndokubva tazoenda paguva rababa, ndokubva tatanga kudhiginura. Tikadhiginura takachera guva rababa kuzonosvika tichizonobata kofini. Takati tasvika pakofini paya, then ivo vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichibuda muguva muya nekuti vainge vava kuda kubata basa ravakanditi kana ukaona tichibata basa iri you will be disturbed mentally for the rest of your life. Saka ndakabva ndazobuda muguva rababa vangu ndokubva ndazonogara zvangu at a distance, because vakanditi vainge vasingatodi kuti ndinge ndichinzwa kana sound kuitira kuti ndisazofungidzira kana kuimagina kuti what were they doing with my father's dead body. But pavakazonobuda mukoma ndakaona kuti vainge vakabata musoro wababa vangu. Saka musoro uyu ndiwo watakabva tachizoenda nawo, takaenda nawo kuchipinge, ndiko kwawakanosara musoro wababa vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do
happen in this world. Rekedzai iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndine murume wangu, but murume wangu uyo dambudziko riri paari nderekuti sikarudzi yake haichashandi. Saka kana kuri kunzi ndikamuramba murume wangu, ndinganzi ndiri wrong here sure nezera rangu, because iye ane 36 inini ndine 22 years. Saka handizivi kuti zvinoitawo here kuti nezera iro riri ndotozviudza kuti ndava kutogara nemurume ane sikarudzi isingashandi. Inini I don't think kuti I will be able, handizvo zvikwanise zvekuti ndinenge ndichihurira murume. So kana kuri kunzi ndikamuramba, ndinganzi ndine mwoyo wakashata here. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri kugarawo kunoku kuZim, but ndakatobvawo kuSouth Africa ndichitoita zvekutotiza because murume wangu uyo wandainge ndichigara naye pandainge ndiriko kuSouth Africa ikoko aiva munhu uya wekuti airova. He was very abusive. Muone zvenyu mukoma, nekuda kwezvainge zvakaitika mufirst marriage yangu ndainge ndakazviudza kuti no more, I do not want to date anyone again. Saka paprazi apo pandainge ndoshanda paiva nemurume uyo akazova murume wangu aitawo zvekudhiraivha matractor. Saka akabva azongotanga kundichengeta achindibhadharira rent kudzamara azoti ewe ko tadii tangogara tose. Sevanhu vainge vava kudanana ndichitombopota ndichinorara kumba kwake, iyewo achiuya achitomborara kumba kwangu. Ndakabva ndati zvainge zvitori nani so that tinge tichisevha mari. So pasina kana nguva ndakabva ndazobatira pamuviri. Saka handizivi kuti kuzomuzvarira kwandakamuitira kuti ndakamutadzira here kana kuti mhosva yangu handitomboizivi. Mukomanashi murume uyo akabva azotanga kundirova. Ndairohwa mukomanashi each and every day. Kubasa ndaikoti kana ndikangomoreswa noumwe munhurume, especially macustomers, ndairohwa mukomanashi zvekuti wega waisvika pakunzwa tsitsi. Ende iye aiva nesimba rekuti vanhu vaiti kana vakazama kuda kumubata paya vachitonokuvadza mukadzi, ainge aine simba rekuti varume vazhinji vainge vachimutya. Ndairohwa zvekuti munhu aisvika pakundirova nezvibhagera kunyange ndadonhera pasi wanyatsokuona kuti munhu uyu ane mweya wengozi. Ndichirohwa kudaro kamwana kangu kainge kachingochema kudzamara ava kuzoti paya paanenge achindirova. Izvi zvakazotanga kuitika mwana paainge ava kuma3 years. Aiti achindirova kudaro mwana kana akatanga kuchema aibva abatanidzirwa mwana obva atanga kurohwa. Ndikabva ndaona kuti this was now a very toxic environment. Mukomanashi ndakabva ndati panapa ndoita sei. Ndakambozama kuti ndinge ndichienda kumasowe ndichimbofambawo ndichibatsirwa, but ndaingoudzwa kuti kumhuri kwavo hanzi kune mweya wacho wengozi. Saka hanzi mweya wengozi kana wagara utori mudzinza unenge uchida kuti vanhu vangoramba vachingouraya so that mweya yacho yengozi inge ichizobatana yakawanda, inge ichizobatsirana kuparadza dzinza. Mukomanashi ndakabva ndati nezviprofita zvose izvi zvandiri kupiwa panapa ndava kutotiza. Ndoda kureurura mukomanashi kuti ndakamutiza mushure mekunge apiwa bonasi yake, ndapiwawo bonasi yangu. Mari yandakazoya nayo kunoku kuZim, mari iyoyo yaitosvika kuma 15 something including nemari dzimwe dzandainge ndiinadzo. Munhu akangobuda so achienda kunotamba snooker. Ipapo tainge tichitogadzirira kuya kumusha. Ini ndikabva ndatoti panapa this is chance given. Ndokubva ndatiza mukomanashi, ndakatiza ndokubva ndamboenda ndikanowanda somewhere else. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazoenda kune imwe hiking spot yainge iri kure chaizvo nekuya kwatainge tichigara kulocation. Ndokubva ndatokwira mune rimwe gonyeti ndokubva ndazoya kunoku kumusha. Ndakati ndauya kuno kumusha mukoma ndokubva ndazotoroorwa, ende murume uyo akazondiroora. Munhu atori munhu anonamata, but mukoma ndakabva ndangobatwa nemweya wekuti I just want to revenge. Ndokubva ndatongoenda kun'anga.
ndakanomugadzira mukoma because pandakamutiza ndakatora zvipfeko zvake zvemukati zvainge zviine tsvina, uye zvekare ndikatora maboxer short ake, ndikatora nemat-shirt kana zviri zvipfeko zvake zvemukati zvainge zvitori netsete iya yekuti munhu aiti kana apedza kuita tsvina aisagona kunyatsokuzvipusika zvakanaka, saka aingosiyawo zvipfeko zvake zvakadaro. Ende ndakati ndaenda kun'anga sekuru vaya vakanyatsokuti ya kana zvakadai so hazvinetsi kuti tinge tichimugadzira. Ndokubva vamugadzira tichishandisa idzo tsete dzake uye zvekare nezvipfeko zvake. Mukomana She ndinongomunzwirako hanzi kuJoni ikoko rangova rombe. Hanzi dzimwe nguva anoti kana akanwa doro zviya anobva atanga kubvisa hembe dzake, achikurura hembe dzake kuita sekunge munhu achafamba asina kupfeka. Mukomana She ndozvandakaita, but musafunga kuti Sunday ndiende kuchechi. Ndotoenda kuchechi ndotonochemawo nevamwe, ndichitonamatawo nevamwe, zvegumi ndinotobvisa. But izvi ndozvandakaita mukoma. It was because ndakanyanyisa kurwadziswa, ndakanyanyisa kurohwa naye murume uyu, and that was the revenge that I did to him. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedo inotevera. Nyedo inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi ameno mukoma kana nyaya yangu ichita kuti munge muchizoiposta, but ndikuda help. So each and every morning kana ndikatangirwa kubuda nezuva ndinobva ndatotanga kurwara kana kutotanga kutorudza, muviri wangu wose unenge uchidedera, ndichinzwa dzungu. Ndinofanira kutoti ndinge ndichitomuka zuva risati rabuda. Nai zvinokonzerwa nei? Chimwe zvekare chinoitika ndechekuti kana paya ndikarara light riri on, pandinomuka ndinenge ndava kunzwa dzungu. It's like I am very sensitive when it comes to light. Pandainge ndichiri mwana mudiki ndaitambudzika zvisingaiti. Ndaiti kana zuva paya kana rikakasika kubuda ndichiri ndakarara, ndaikwanisa kutotanga kutobuda mututu kana kutonzwa sekunge ndava kuda kufenta, but iko zvino zvava nani. Nai condition iyoyo inombonzi chiiko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.